zvakayo chikomba vari nyaya yatopera iwe tipe mabati wakaita tione maminitsi mapopa judgment Kodzo village team. Amaya wakabatwa nemwana wangu musikana vari kumba ku next door vane murume uyu vakagara pamubhedha nemurume uyu. Amaya vari kutaura kuti vakarara nemurume uyu futi kumagati vakapuhwa mari $10 nemurume. murume anokudai asi akapazane musha akapedzereka nemurume kahwani panoparunepewa ere kana kuti iwo ukataura nawo kakawanda zvinotendogara namambo kuti tauri ine amai kunyeepera ndakataura nawo kahwani asi ndakataura nawo ka10 hazvina mbidzo Wamaenda mshurumo wakado mari yangu achitamba njuga indamuto yechana. Wakarana wakangani? Kawani. Saka nhasi waziva iri kuti amai wakakecha uchitamba njuga murume Kuona nhasi asi pandakavakecha wakavati kati havana murume. Aita wana murume. Saka kuti wakubvaizaka zvikabaya chakachokera. Chakamiri. Ipai dzisema. Uda mombe nganiwe? Na mombe 5. Mombe 5. Chakamiri dzisema. Vanga vakarara pabhedha 1 panext door vakapuhwa imba pane. Okay, ndachitumba mako. Kutokaberere anoda kunyorerwa Samona auye kubhadhara kutenga mubhedha wokutengera vakadhovana. Right, take it. Woman. Chero musango unofanira nomunhu uchienda kumba uchinorora kwete zvomusango. Changamire vanodzikisa mutongo kuti murume uyo anofanira kubhadhara mumwe wake mombe 4 dzinotsika uyezve anofanira kubhadhara $100 kuna mambo kunokuti vaione vanoti dzvimu mapereo nemhunzi zvinova zviwanikwa zvamambo. Basi wakaimba musikana awira namai yavo. Saka uri kuti chii? Chitenda yogara kuona kai uri neirazi yogara kana mauya ekuda kuhwanda Ndora sedare rega. Mari dare inofana kuuya zvinoenda kumuridzi. Anzwana? achitenda anzi muri kuti kudiko kuno musikana akapa imba imi ndimi Changamirika iyi imimi muri kuzvitora sei akuna yakadaro kupanana imba kundisa Changamirika Are kuwata chamcheza wenda ngakataza ndiye kukonzeresa kutamba njori akakanganisa mukazvona. Toda kuzonza kana muchinge maitonga yozo yokwedu kuno kumuzoifaira kuno. Mambo ni dare wasera nyaya. Right. Ada Yadeni. Ongono zeta kuliwa.
nekuti chituko chakaitika ichi chakandirwadza nokuti hachina kutanga kuitika chakatanga 2010 namai angu ichimbovaregerera saka izvozvizvi ndikukumbira izvozvi ndikukumbirawo kuti ndisunduruke kuna mai ava nokuti kana usada amai iwe unosasa uyaitira mani kudari kwamambo uya nekufura azvitauri kuti namai ndafundisungenda wana fosha hawe pira hawe tata akato pamusoro yatonga yapera Kana sana munaenda kugoni kwenye wasangu hili maganya sangu vipi? Munaenda kuna washikutra moti uyakudari achenda nezvako mama hii mwatumira samoni munaenda na kuti watete uimene kukumbira mumeurukire kumba kuti mulime mune pakukazi uchida mukazi achenja anditeka munenge madzikisa stress yake hakuna asingatadzikana naiye mutazowana pombo vakazowana futi saka kunodare tatienda regero munozvakanyora kana mubata kumubatira kuti munuyu ndakakutarizirai munovana 4 tarisa kuti makapiwa zvishoma zvimwe vanopuwa handina kunzwa azvibvumi anobvumiwa kuti asi kana mwana mangana kuti iwaraaokubhadharayo Right, go.